Ndoda kukuudzai vanangu, kurota hakuna kuipa. Ndoda kukuudzai vana vangu, dreaming big haina kuipa. But kana zvazvinoreva ndezvinoti, when you have finished kurota zvikuru, unofanirwa kumuka oshanda zvikuru, kuitira kuti dream yako irealizwe uye participation yako iripo. Ndozouya kuvabereki vedu mugere uko. Mukati megore rino tine zvinhu zvatinofanirwa kuita tose, tichipiwa simba naMwari, tichipiwa nyasha naMwari, so that patinogara panapa padare, ringave paMandara, risave dare renyaya, risave dare remakuhwa, risave dare rezvitsvinyo, risave dare rekurevana, risave dare rekuzvinzirwa tsitsi, risave dare rekutumbura munzwa usingabude, risave dare rezvinangwa zvisingaitike, asi rive dare rinoteerwa neaction plan. Ive nyaya inoti kana zvikanzwikwa, vanhu ngavagare pasi vataure. Kana zvikataurwa, vanhu ngavagare pasi vataure. Kana zvikarehwa, vanhu ngavagare pasi vaaccepte kuti vazvitaura kwanga kusiri kunyomba, vazvitaura kwanga kusiri kudena, vazvitaura yanga isiri full of I know. It is the spirit talking to the spirit that resides in me. Let's not defend error. Let's not defend sin. Let's not defend our positions. What we want ndeyekuti izvo tipinde mukati megwara, tisabhabhadzirane tichiwa, tisabhabhadzirane tichiwira mugomba, tisabhabhadzirane tichitaura zvisingashande, tisanyengerane nemashoko enhema, giving each other hope where there is no hope. We need the truth that saves. Saka every time pamunopinda paplatform, kubva na8 kusvika ichinovhagwa manheru, ndoda kuti iwewe ugare pasi every day and take stock kuti how have I benefited and how have I implemented zvinhu zvandadzidza. Ndoda kuti Mwari atiitire zvakanaka, tibude nechinobatika. Inini zuva nezuva pandinofamba, especially mukati megore rino iri, COVID yakandidzidzisa chinhu chimwe chete, ndechekuti you cannot plan as though you are here for the whole week. Neither can you plan as though you are here for the whole month. Neither can you plan as though you are here for the whole year. Varume, Hama ndoda kukuudzai, wedza wakavaka dzakadini, wedza wakatenga dzakadii, wedza bhengi rako rinofema kana kuti harifeme, wedza une musikana akanaka kana kuti musikana akashata, wedza waroorwa kana kuti hauna kuroorwa, we are not here to stay. So whatever we have to do it now, or else to be left begging. Vanangu mugeroko igore reaction, vanangu igoreko igore rekuita, kunyange zvichirwadza, kunyange zvichivava, kunyange usingazvide, kunyange zvichikunyonya. Ndoda kuti izvo gore rino uzvibvudze, 2022 is a year of action. Imimi nesu tichishanda pamwe, imimi nesu tichitaurirana, imimi nesu tichipanana mazano, imimi nesu tichironga nekurongonora, imimi nesu tichiwirirana. Kana tikatsamwisana ndizvo, kana tikadii ndizvo. But by the end of the day, let's not stress on our differences but our similarities.